chibva ndatorerwa motikari ndobva yaenda vapaka pabasa pavo inini ndikari kuti motikari yangu zikanzi nemucid akatora motikari kanzi motikari yanyu tichakupai ndichibva ndasiya zvakadaro bva ndagara ndakazoona pakuya matsamba akutaura kuti attachment imba bva vauya payakati atachwa imba ndandina loya anonzi kangira uyo akuti ndiri kuisa rescission chichi zvese haana mboisa anga asingaisi apa ndakamupa 520 haana kana kutomboisa chinhu kana pepa rakaisa akangofona ndiri kuda madhidzi ndiri kuda madhidzi ndikamupa haana kuziva kuti ari kutopa futi chi akatotengwa ari kutopa futi kune vanhu una tafadzwa ndobva aenda bva anoisa kavheti kumaningiri kumadhidzi ndobva kuti ndisagone kutengesa imba yangu asi adzimai vangu anorwara nepfungwa zvokuti hapana kana wavaudza havanyatsoziva kuti zviri kufamba sei. Ndakazovaudza hapapera nguva yatoti rebei ndopandakazovataurira kuti ndine nyaya iri kukoti ndakatorerwa motikari handisi kuziva kuti ichadzoka here kana kuti haisi kudzoka saka muchaita sei ndikati ndichatombotaura nemaloya tione kuti vanogona kumiramira here kuti motikari yedu idzoka. Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Kukuchingamidzai kwatiri kuita pano paZim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyagwetera kukutendai netsigiro yese yamuri kutipa tikona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare. Ndifunga vazhinji mukaona tauya munoziva kuti kune nyaya dzinosuvisa, nyaya dzinotyisa, nyaya dzinoda kuti isu semhuri yeZimbabwe tidzose moyo, tidzose maoko, tibatirane pamwe chete nemhuri dzinenge dzichitsvaga rubatsiro kwatiri tose. Nasuno ndine nyaya inosuvisa yatauya nayo kubva kuchitungwiza yababa Manetu vaishanda pakambani inonziyo Above Millers inogadzira upfu. Vati aiwa ndinewo zviri kundishungurudza mukati mekurarama kwangu. Ndofunga kambani iri kunditi ndakaba mari inokwana 9 point something dollars pakambani papo. Ivo vati aiwa regai nditsanangure maitikiro akaita nyaya iyi tinyatsonzwisisa kuti chingava chii chakaitika. Vakatora shuwa mari here uye ndezvipi zvava kuitika mukati meupenyu hwavo. Baba Manetu makadii? Tiripo makadii. Ndiri nani kuri sei kumba? Kuri right. Ndikupi kumba? Kuchitungwiza. Chitungwiza yakakurisa ka? Mu Old G. Pa 1095. Chikonyora Road Unit G. Kumushande kupi? Ndikuchiweshe. Njoje pacho kwana Nyachuru kwere kuHoward? Parosa. Mabeza kwa umushari? Ndane 3 months. Nyanyita upenyu hweHarare ka zvekumusha vanhu vanonga kuti atozoenda paChristmas. Zveshuwa ndizvozvo. Tinotenda. Mhuri yenyu yakakura sei? Ndine vana 4. 3 vakomana 1 musikana ndiye kutanga. Tinotenda baba. Tanzo matitsvaga mukati veZim News we ndine nyaya yandishungurudza kumba kwangu kungava kwandinoshanda asi ndine dambudziko randiwira. Nyaya yakamira sei baba Manetu? Nyaya iyi ndakapinda pane imwe kambani inonzi Above Millers. Above Millers kambani inoita basa rekugaya upfu ichitengesa.
saka inini ndakapinda salesman wekutengesa upfu. Saka mukutengesa umu taitengesa ne cash nechikwereti. Saka ndati shandei kwemwedzi 6 ndakazoona manager akuti mari yedu yakashota, wakatora mari yedu 9,660. Ndikati handina kumbotora mari. Saka musi wa 1 June vakandinesa kuStodart kumapurisa, ndobva vasvika ikoko ndobva vandirova achiti wakaisa kupi mari, vakatanga iri pa7,000 mari yacho. Ndikati handina kutora mari, ndobva vainvestigata, ndobva hapana chavakaona. Vapedza izvozvo ndobva vanovhurisa koti, vaendesa mapapers kukoti yekuMbare. Musi wa8 ndobva tashedzwa zvikanzi uyai kukoti. Taenda kukoti kuMbare, yakabva yapostponed. Inini ndina lawyer yakabva yapostponed musi wa8 ndobva taenda. Saka apa ndandiri kubasa ndichishanda. Musi wa10 ndichienda kubasa, asi nemakumbo angu airwadza nekuti ndakarohwa pasi petsoka, ndakazvimba makumbo ndichishanda. Musi wa10, 11, 12, musi wa13 ndobva ndatadza kufamba, asi ndakamboenda hangu kuhospital. Musi wa2 pandatadza kufamba, pandaregedza kuenda kubasa. Pandaregedza kuenda kubasa ndobva ndazonzwa manje wekubasa manager anonzi muridzi wekambani akundifonera zvikanzi Manetu, madetsi awakapiwa kukoti ari kure, saka tinoda kutochinja madetsi ekukoti. PP wako ndinaye panapa. PP wacho ndofunga anga ari kubasa kwawo ikoko. Ndikaramba ndikati amusachinje, zvikanzi alright, kana musingade kuti tichinje alright, takungosiya zvakadaro. Saka ndobva mwedzi wapera ndobva ndaenda futi kukoti. Saka yaingopostponed. Ndina lawyer anonzi Mandieta. Saka lawyer aingoti akasvika pakoti aingotanga kukwenya musoro. Ndaishaya kuti ko munhu ari kukwenya sei, asi ndasingazivi kuti anga atengwa manje. Saka zvinoita vanhu Atengwa nevanhu vekuba natafadzwa manje manager wekambani yaAbove Millers anga amutenga amupa mari manje. Saka anga akushaya kuti woita sei kana nyaya yakutaurwa. Nekuti ndakamupa $700 kuti andimirire. Saka achingoposponda kusvika. Saka kuposponda kwaitwa nyaya kuningirike kuMbare, kuningirike vakabva vavhura imwe court kuno kucivil court pana. Vecivil court vakabva vaisa masummons akaadreswa kubasa kuAdbeni, ndokwakasvikira masummons. Masummons aya havana kundiudza kuti kwauya masummons, ndobva vaviga. Akatambirwa naningiriki supervisor anonzi Ana Kangoma, ndiye akasaina maningiriki masummons, ndobva vaviga. Ndobva ndaiswa date rekoti rakasvika, inini ndobva ndaiswa padefault. Default iye inini handisi kuziva. Ndobva enda apa musi wa16 vaispaitwa judgment. Chibva ndatorerwa motikari ndobva yaenda, vapaka pabasa pavo. Inini ndikati kuti ko motikari yangu, zikanzi nemuCID akatora motikari, kanzi motikari yanyu tichakupai. Ndibva ndasiya zvakadaro, bva ndagara. Ndakazoona pakuya matsamba akutaura kuti attachment yemba, imba bva vabva vauya payakati atachwa imba, ndobva ndandina lawyer anonzi Kangira. Kangira uyo akuti ndiri kuisa rescission, chichi zvese haana mboisa, anga asingaisi. Apa ndakamupa 520, haana kana kutomboisa chinhu, kana pepa rakaisa akangofona kuti ndiri kuda madhidzi, ndiri kuda mari. Madhidzi ndikamupa, haana kuziva kuti ari kutopa futi
akatotengwa ari kutopa futi kune vanhu unatafadzwa tafadzwa ndopani aenda bvanisa kavheti kumaningiri kumadhids ndopa kuti ndisagone kutengesa imba yangu yaiswa kumadhids kwekwe bva zvapera ipapo ndakazoona kwakuya futi imwe tsamba yanga ichinziwa najaji yakapuruvwa najaji kunzi endai munomunetsa kumba kwacho ikoko ndikazoona vanhu imba iyi yakutoningirira yakunzi yakuda kuenda saka pana messenger wekuchitungwiza akatosvika akatonyora aitonyora ndiye maningiriki mapepa acho attachment akatonyorera mumba mangu aitotaura kuti imba taatacha tatobva kuningiriki tatobva kumadhidzi taenda kukanzuru zvese tagadzirisa tapedza ndobva vapedza izvozvo ndobva ndazoona ezvinezvi muswe last week shamwari yangu imwe ndo yakatozoningirika yakatozoburisira yakatozonifonera kuti shamwari manetu ko imba uri kuita sei nayo ndikati yaita sei zikanzi imba iri kutotengeswa kai ndikati iri kutengeswa ini handisi kuziziva saka oita sei ndikati nini chitumire kopi yacho ndobva nditumira kopi yacho nditori nayo kopi yacho yakatonyorwa kunzi imba tiri kutengesa imba kubva muswa 23 here kusvika muswa pavaiti muswa 23 ndogumisira kuvanhu kuti vanhingirike vaapply 23 August kuti vanhu vaapply muswa 6 next week vari kuitengesa kuauction ini izvozvi vari kutoti handisi kuziziva ndo zvakaitika ndida kuenda kwekutanga vamanetu basa iri mama ni nguva yakadii muchishanda ipapo ndine 8 months ngorera sati tatukwana ndakapinda basa nditori neimba yangu ndine mota yangu zvese ndida kunzwa ukama hwenyu muchipinda pakambani apa wanga wakamira sei nevangu vamaishandidzana nawo ipapo tatisingazivani nekuti ini ndakatowana basa through employment center ndo pandakawana pandaenda ikoko chibva vati basa riripo asi ndira salesman kana muchirida ndikati ndinorida ndikati zvikanzi ndikati imari vachibva vanditi 150 ndikati 150 handisi kuda tichibva ndaregedza ndobva ndabuda pandaenda saka vakazonditefonera futi ndaakumba rarimwe zuva zvikanzi manetu tiri kuda kuti uye kubasa mari tokuwedzera ndobva wati ndikati oright imari yamunondowedzera zvikanzi uyai titaurirane pandaenda tichibva tataurirana zvikanzi tingokupa henyu 180 asi ndiye mwedzi umwe chetewo tichawedzera chibva ndaenda chibva ndashanda kuti mari ye vachibva vangonitambirisa mwedzi yese yandaishanda vangonitambirisa 180 iyo havana kana kuzombondiwedzera ndikati ko inga makamboti muchandiwedzera mari havana kumbondipa vakabva vandinyima mari chibva ndangonyarara zvangu asi pandakazosiyapo havana kundipa mari yangu vakaramba nemari tafadzwa ingoti mari yako kuti ndikupe hazoite nekuti maloya akatora manhingiriki faira racho akaenda naro saka mari kuti ndikupe aiwa hatikupe mari vakabva vandinyima mari yangu ndozvakaitika pana ndibvunzira ukama hwenyu nevakakupinzai basa kana kuti nemamanagers enyu ana atafadzwa ndipo ndaida kunzwisisa kuti ingava mwine mamwe magrudges aminawo kumashure here zvazoita kuti muzosvika pakuti zvinhu zvese zvakungoita sezviri kutenganwa mimi zvakare murimo muri kutsitsirirwa pasi ndopana achibvunzira ukama hwenyu ndazomutsanangura imimi vamanetu kuti makanoroweswa kumapurisa mapurisa pamakavatsanangura because zoti mapurisa pane paanorova munhu zvekusvika pakaona kuti uyu munhu tingomurova hedu but zviro kwazvo nyaya chaiyo hapana
vakakutsanangurira here chinangwa kana kuti pakauya kuzoripotwa nyaya iyi yakanga iri nyaya yemari 7,000 here pakazobuda ya 9,000 yainzi iri kuwedzera zvichifamba sei? Vakati i7,000 patakazoenda kukoti ndakaona ya 9,660 vawedzera vanongotafadzwa wacho. I'm sure grudge yacho payakatangira ndepe aidhabhura macharges kumakastoma anenge atora chikwereti. Saka ndo patainisana ipapo nekuti inini ndaiti ndakaenda kune munhu ndakuti mapepa mari yako iyi munhu aiskoramba kuti mari is double charge haisiri yandakatora, mari yangu ndoiziva. Saka iyi yakawandisa. Saka munhu obva aita sei, obva aramba kubhadhara mari iyeye. Saka inini ndabva ndanotarisa mabhuku bva ndaona kuti zveshuwa munhu yakaita sei akawedzerwa mari. Ndobva vamwe amai vanonzi Peace vari kumbaro ndakavati uyai kubasa, ndibva ndavapa adresi yekubasa ndikati uyai kubasa towekerana. Mari panga pane 3,342 pa invoice yavo. Ndibva ndati uyai kubasa, vachibva vauya kubasa vakandimirira kusvika 9 o'clock dzeusiku. Ndasvika takatanga kuwekerana, taona mari yavo chaiyo actual mari yavo yehupfu yacho yanga iri 1.6 vanga atodhabhurwa chaji. Zikanzi bva vatanga kutaura zikanzi chitaisai muone mari yamamuchini chaji yamuchiti 3.4 ezvinezvi pane 1.6 saka mari yese makandichajira sei. Zikanzi aiwa amaenda henyu izvozvo oraiti zvakaita sei zvasara yangosara ndiyoyo 1.6 saka munotipa mari yedu enda henyu. Saka vainflata macharges ndo aita tafadzwa ndo panowana profit yake. Saka ingoita ezvino kana patakaenda kukotuku pane vanhu vatakashaya 3 vanga vane chikwereti. Kukotuku akabvaisa vanhu 10 pamusoro kuti extra kuti nyaya yake ite sei iwedzere ireme ite uremu. Aingoiwedzera zvinhu zvekuti kukoti kwandaenda first court yatakapinda takapindiswa mufirst court. Ndaiti ndakaenda zuva randenda kuenda kukoti nini pane mumwe PP anga ari musecond anga atengwa yeye. Ndofunga ndiye akati ndogona kuita sei kuvasunga, ndichavasunga chero vasina mhosva ndovasunga. Aiti kana zuva rangu rakwana rekoti ndikapandoenda kukoti aichinjana nemumwe muhani oenda iye oyako omirira manje kuti nyaya itongwe. Saka aingoona chipospondwa akazo jaji chaiye akatonitaurira kuti iwe usauye wega uya naloya nekuti ukangouya uri wega hamena ako. Saka ndikati alright ndazvinzwa. Next month yacho jaji akabva azoti tichibvunzaniswa jaji akabvunza kuti inini ndakabva ndazotaura ndikati ndakatorerwa mota yangu natafadzwa akatoitengesa asi nyaya haisati yatombotanga kana haisati yatanga. Zikanzi kutafadzwa ko sei usina kutiudza kuti wakatora mota yemunhu ukatengesa. Zikanzi ndakatora ndikatengesa. Zikanzi kana wakadaro kana wakatora mota yemunhu saka ngatichikanzura ningiriki tichikanzura koti yacho kana kuti wakatora mota yemunhu. Zikanzi hazviite ngaienderere mberi, ndoda kuti nyaya ienderere mberi. Next month yacho patakaenda kukoti zvakabva zvanzi najaji inini nyaya yenyu handikwanise kuitonga ine mawitness akawanda saka endai mu50 number 5. Tibva taenda mukoti number 5 ndo matanga tichipinda imomo. Aingoti pese paingoti paanoenda kukoti anodedza PP obuda panze jaji magistrate asati auya otaurirana panze otaurirana wozopinda mukati. Zvokuti izvozvo izi nyaya yacho yakaiswa musi wa29 June yakaiswa panhingirika yakanzi withdraw before plea. Yakabva yambomiswa yamiswa apa tafadzwa uyu basa rake nderekuti anotenga mapp anotenga magistrate anotenga kana lawyer wangu. Ndosaka ndanyanya kutambudzika maloya yangu aivaita kutengwa vese vachingotengwa
saka ndobva ndashaya kuti ndoita sei. Ndaingoona zvaingoita munhu uchiona munhu akutsika-tsika kana ukamudza kutoti kana zvawamudza kuti enda udai angasingaiti kana kunyora zvinhu zvacho zvaunenge wataura aitoregedza. Mandiyeta akatozopedzisira aningirika aona kuti atengwa akazopedzisira andipa mumwe lawyer zvikanzi saka chitora lawyer uyu ite sei ushande neuyu. Vandaramba ndikati hazviite kuti unonipa mumwe lawyer iwe ndakapa iwe mari sei saka uda kuti ndiburitse futi imwe mari. Zvikanzi ndo zviripo imimi kana muchida sinzi imba yenyu yatatywa kana muchida ndipei ndokupai mari chimbadzo mobhadhara above mira mari yavo. Ndikati ndihana kutora mari kaini anzi wabhadhara above mira mari yavo isi totora imba totengesa. Ndikati aona kuti hazviite here izvozvo. Ndopandakabva ndazochinja lawyer uyo ndobva ndazoenda kune mumwe anonzi Kangira. Saka lawyer uyo anonzi Kangira first day ndakabva ndatongomupa mari 200 ndakabva ndamudeposita 200 yake kuti andimiririre. Haana koti yaakamboatenda aiti zuva rekoti aibva atodzima foni yake ndosara ndega ndopinda mukoti ndotaura kuti lawyer foni yake haisi kubatika saka toita sei. Tikati ndachikumbira kuti mupostpone saka vakabvumawo kuti vapostpone vachipostponda saka pese aingodzima foni mumwe musi akanyepa kuti ndikuenda kuhigh court haana kuisa rescission yacho yanga yataura kuti ndiri kuisa rescission haana kana kutomboisa. Saka ndaingonyeperwa chete. Saka ndachitokumbirwa kuti kana hama dzemuno muZimbabwe vandibatsiriwo kana pane anogona kundibatsirawo andibatsirewo nekuti ndanetseka kubva musi wa1 June 2024 kusvika iye zvinezvi ndichiri kungonetseka imba yangu yakutotengeswa. Mari vaiti vakaishaya pai. Vaiti mari vakaishaya pai vanhu vecompany. Pataitengesa pavanhu vezvikwereti. Ndopainzi makatora 9 point something. Vanhu vezvikwereti pane vanhu vezvikwereti vakaramba kubhadhara vakati susu hatibhadhari uri kutiwedzera mari yakawanda uri kutidhabhura mari yakawanda saka isusu hatikupe mari yacho. Saka vakaverenga mari yezvikwereti zvevanhu vasina kubhadhara ndobva manzi ndimakaitwa. Hanzi iwewe ndo wakatora mari yacho yese nekuti vanhu vako havana kubhadhara. Ndo nyaya yacho iyo. Saka vanhu panga pane vanhu about 6. Saka vanhu iva vainzi mawitness vauye kukoti asi vese havana kumboya kukoti vakatoramba kuuya kukoti avhasara ega iye. Saka iye aingopostponda isati yaitwa drop down akati pekutanga akati ndiri kurwara kechi2 yacho akarovha haana kuuya kechi3 ndo paakazotaura naPP kuti shamwari ita kuti ndirege nyaya isatongwe nhasi because vaida kuti vaningirike vaite zvekutenga vatengesa imba izvozvo yakatongomisa kuti vatange vatengesa imba wozovhurisawo kandi tinomusungisa chete. Samimba makatorwawo motokari yenyu ndonzwisa kuti yakatorwa sei uye ndapi matano amakazotorawo mushure mekutoona kuti motokari hapachisina. Motokari yakatorwa naofisa anonzi Mudhina. Ofisa vakatora motokari muziva iroro pana mainini wangu wangu ashaya kuHighfield ndikati harigendi ndiri motokari nhasi basi. Saka yakabva yaponja ndasvika paOkea ndobva ndaisiya kuti igadzirwe matai. Yagadzirwa ipapo saka ndozuva ravakandiendesa kumapurisa iroro. Saka ofisa Mudhina akafona akataura kuti une motikari here ndikati ndine motikari. Kanzi alright hande tinotora motikari iyo. Vachibva driver kamotikari kaoke ready tibva taenda pamatai vatatora motikari yangu. Sikanzi driver itiende kubasa kwenyu tibva tadriver kuenda kubasa kwangu. Chibva yapakwa sikanzi paka apo vandapaka. Makii ndinawo sikanzi ipa muridzi wekambani vandapa muridzi wekambani. Tikati ko makii yangu muda kuita sei nawo. Sikanzi haiwa tinoda kuita investigation ningiriki mota yako tunoita sei tunokupa. Ndobva zvasiya zvakadaro. Saka muna 5 August ndakazonzwa messenger of court akundifonera kunzi hama netu ndiri messenger of court
takazotora mota. Kana musina kuwirirana naemployer wenyu takutengesa. Mota ichibva hanzu yamutore mapepa atasiya. Motikari ichibva yaenda, ndichibva ndaona mapepa aye, ndiona ndeye attachment neestimate kuti inoita mari 5,000. Ndichibva ndatora mapepa aye, bva ndaenda kuna lawyer ndikati lawyer ndimirirewo apa. Lawyer ndobva anyora mapepa ake, rescission yake, ndobva aenda kucourt. Haana kana kutombondiudza kuti kana kumbontaurira kuti ndinonyora sei kana kuti tiri kunyora sei. Haana kumbondiudza. Vaenda kucourt, aibva dismisswa, aibva adzoka. Sikanzi hauna proof yekuti inokodzera kuti mutore mota yenyu. Ichibva ndokuenda kwakaita mota. Ndiyeri mota yemhando ipi yavakaisa 5,000? Auteza, nditori nayo pepa racho riri papa. Auteza ndio yavakatora iyo. Ndakatarisa ndazomusanangura kuti pandakapinda pakamba ndakanga ndine imba yangu, ndakanga ndine motokari yangu. Zviroti zviri zvimakatozvishandawo kare before mapinda pakamba napa. Pane here mamwe maassets avangafunga kuti zvichida vamanetu mari dzatiri kutsvaka shaidzi ndizvo zvezvimwe zvavakatenga nemari yatiri kutaura iyi, zvavakaonawo kuti but vamanetu kushanda kwavaita 8 months vambva vatotenga chino nechino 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 nechino, zvingavapewo muono kuti zvichida maitora mari pakambani. Vakatsvaga vakashaya. Vakatosvika pamba vakatarisa zvese, vakangona hapana kana chinhu chinyowani. Masofa ndandinawo, maleather sofa ndandinawo, vakangoona kuti haazi manyowani. Saka vakatoshaya kuti vakatoshaya kana kuti vafungi kumabhengi kwese vakaenda kunotarisa kuti ona kuti pamwe kune kwandakabhenga, vakashaya. Zvekuti vakatozongofunga pfungwa yekuti bheta tingomuatachira zvinhu zvake zvaanazvo izvozvo tobva tamusungisa. Makamboendera kuma-labour courts kunokumirira iwo imimi semushandi? Ikoko handina kuenda. Handina kuenda. Handina kana kutombozvifungawo. Saka pavari kuti nevana 4 vakakubvisai pamba penyu, muchatangira papi? Makambovabvunzawo here vangadai vari mamessengers iwayo ari kuuya kuzokupai mapepa, kana ivo vatafadzwa kuti alright manditorera mota tataiwa tinogona kushandisa makombi, ko pekugara nevana 4 ndinoenda kupi mukanditorera zvakare nhaka yangu kana kuti ndo asset yandatosarawo nayo kuti ndishandise? Ndakambovabvunza, havana kumbodaira. Vakatongoti isu hatitombozivi ndezvako izvo. Saka munazomboita kana mukana wokubata maloya aya muchinge manzwaona savhira wenyu kuti kuti tiri kuona kamanetu watenga imwe imba here wakuisa iyi pai pamapepa kuti aiwa iyi ndakutengesa zviri kufamba sei? Makazombokwanisa here kutaurawo kana naloya kuti munzwise kuti nyaya dzacho dziri kufamba sei, zvinhu zviri ngotorwa zvishoma zvishoma? Ndakambotaura nemumwe loya aitonditi vanhu ivo vari kutoda musoro wako. Vandatoshaya kuti vari kutaura kuti chi, sikanzi havasi kutombotamba vatori serious vanhu ivavo. Saka magiraji ese angobva pakunetsana kwemari kwamaita, dzingava mari dzepei, dzingava mari dzezvikwereti zvevanhu izvozvi ndopangobva magiraji iwayo chete. Ndozvandiri kutoona kuti ndizvozvo. Asi handina kana kushanda kwangu kwese handina kana kumboshotisa kana mari yavo kana 1 day. Zvinhu zvavo vaingona 8 months ndakashanda idzodzo, ndaigara chingowapa mari yavo, ndikanoshanda ndoya mari yavo, towerengerana towekerana zvinhu zvandatakura nezvandauya zvandadzoka nazvo zvese towekerana, voona zvinhu zvavo zvese zviri correct. Handina kana 1 day ravakamboshaya chinhu chavo. Tozva kuti nyaya idzi semurume zvinhu zvakaomarara, kuti muti mota yatorwa, chino imba yakusvika pakutengeswa zvakare. Madzimai zvinhu zvakaoma kuti zvakare muvaudze nyaya dzakaita seizvo. Tonzwa kuti vamwe varume vandoti akadzingwa basa chairo udze mudzimai, vanondoita kana mwedzi 2 achingobuda achiti ndikuenda kubasa, asi basa racho kusisina. Zvakakomerai zvakadii
kuti mutsanangurire mhuri kuti ndo situation yatava iko zvino kana ndo state yatakurarama tiri tozoti semhuri vanenge vari vanhu vekuti vaimbowanawo mamwe mabenefits muchomboenda kumaholidays panguva yeholiday nozomuchiti akumusha tani 3 months edu tabva ndofunga semhuri muchombotaura kuti aiwa nhasi tikumboenda kunyanga kana kuti holiday ino tikumboenda kwakati timbonofara semhuri zvakuomerai zvakadii kuti muudze mhuri yenyu chaiyo dzingava vana sisi chaivo vana mukoma kuti iko zvino nguva yandava yamira zvakadai zvakakuomerai zvakadii? Zvakandoomera zvakanyanya zvekuti kana pakatorwa motikari ndakatombonyarara ndofunga kwe2 months vana vachingovhunza kuti motikari iri kupi ndikavati motikari ichauya ndaingoti motikari ichauya asi adzimai vangu vanorwara nepfungwa zvekuti hapana kana wavaudza havanyatsoziva kuti zviri kufamba sei. Ndakazovaudza hapapera nguva yatoti rebei ndopandakazovataurira kuti ndine nyaya iri kukoti ndakatorerwa motikari handisi kuziva kuti ichadzoka here kana kuti haisi kudzoka saka muchaita sei ndikati ndichatombotaura nemaloya tione kuti vanogona kumiramira here kuti motikari yedu idzoka. Aiwa zvinorwadza mama netu ndoda kunzwisisa kuti iko zvino way forward yamanayo takatarisana nezvinhu zviri kuitika mukati meupenyu hwenyu ndofunga sevanhu vatema tozoti zvinhu zvikaita upside down zvikanetsa sezvazviri kuita izvo makotsi zvaramba mutemo zviri kunetsa pane pamwe patimboti getimbotsvaga spiritual guidance mati mambosvikawo here ipapo kana kuti hama dzati dzambobatanawo here kuti chiitawo zvemakotsi chimira isusu timbomhanyawo takadai timbononzwawo kunana papa kana kumachechi kuti zviri kufamba sei? Iye zvinezvi hapana kana munhu wandakafungira kana ndaitarisira kana kuti angagone kana kundibatsirawo saka ndatongoona kuti ndiri ndega. Iye zvinezvi ndiritombotirai kuda kurwisa kuti ndione kuti ndistope kuti vanhu vasatengese imba yangu ndo position yandiri yezvinezvi zvekuti ndichaenda kupi handisi kutomboziva kuti ndichaenda kupi zvaakutonetsa nekuti kugara kumusha usingaende kubasa zvinonetsa. Manje muna here vana vari kuenda kuchikoro? Ndine 1 chete ndiari kuenda kuchikoro wekupedzesera ari kuita grade 7 izvo zvari kuda kutonyora. Aiwa inguva yakaomarara ndoda kunzwa iko zvino tasvika pano pakuti tese tapererwa hatichazivi kuti toita sei nekuda kuti masvondo acho ari kufamba nguva iri kufamba ende vanenge vachitodawo imba vanenge varipo. Ndoda kunzwisisa kuti iko zvino rubatsiro rwamuri kuda imimi vamanetu nemhuri rwakamira sei? Inini ndiri kuda rubatsiro rwemagweta kana vamwe vanhu vane mari vanobatsiro kudifenda imba yangu isatorwe. Ndo rubatsiro rwandiri kuda kana kuti zvese zvavanogona kana kundibatsirawo nazvo kana kundimirirawo kuti ndikunde mbavha idzi vari kuda kundibira imba yangu. Nekuti vanhu vacho ndofunga matypical thugs chaivo zvavanoita zvacho unotonyatsoona kuti idzi imbavha idzi munhu wese vanenge avateurira chikwereti vanenge vakatosonana naye zvokuti vanhu vakawanda I'm sure vanhu vakawanda vakatotorerwa maproperties nevanhu ivava ndofunga ndiritori basa ravo because vanogara pamba pavo kuHatfield varipo 4 ikambani yemabrothers varipo 4 manager wechi 5. Saka hapana kuchemera kana kuti ona zvaita uyu? Hapana kana wekuchemera. Zvinhu zvacho zvakatondiomera ndatoshaya kuti ndoita sei kuti mhuri yeZimbabwe kana ichikwanisa kundibatsirawo ipindire apa pane mbavha idzi kana kuti ngavabatwe vanhu ivava vabatwe pane zvakaita izvozvi kumadhoketsi ekucivil court yemotikari yakatengeswa hakuna mapepa acho ekutengeswa kwemota. Pakambana haisisipo mota? Haisisipo vakatengesa kumadhoketsi kwacho pacivil court pasapo hakuna kumadhoketsi.
But panotengeswa mudziyo wakaita semotokari apadere masignature enyimimi nemapepa acho okuratidza kuti zvinhu zviri mugwara. Ipapo ndozvandiri kutaura kuti vanhu ivava vakatozijaira kare nematsotsi vanenge vane malingi kwese ikoko kuti vanochinja sei motikari yobva vaitoisa muzita ravo. Izvozvi kutaura kuno pamwe yakatoiswa muzita ravo vakatoitora ivo vakaisa muzita ravo. Vanhu vacho imbavha ivavo. Kambani iri mutauni here iri papi kuadmin kuna OK Users pakona pa First Street neroad inoenda kuHoughton Park iri pa building emarata iri paside pa 933 ndo pairi. Muchishanda 8 months hapana here zvimwe zvezvinhu zvamaiona boso zoti zvimwe zvinhu zvinoitika munogona kuti but ndikabva ndatengesawo kambani yangu zvamaiona kuti izvi zvinhu izvi hazvisi pamutemo ka zviri kuitwa panapa, hunenge utsotsi hunenge umbavha huri kuitika zvokuti makuzotovhurika izvo kuti kopaipaya zvinhu zvaitika but takanga tisiri kunyatsozviona nekuda kwekuputirwa nerudo rwepabasa penyu. Chandakaona kuti vanhu ava vanenge matsotsi. Pane mumwe munhu anga ane chikwereti chekuruwa ainogara kuruwa vakatoenda nerori I'm sure vakatomutorera property yake zvinhu zvake zvaaitengesa zvese grocery rake panhingiri pamba pake ipapo anga atadza asina kubhadhara chikwereti. Ndofunga anga wawedzera ndobva aramba kuti chikwereti chenyu chakawandisa handibhadhara. Saka vakatoenda nerori vakasikonomutorera zvinhu zvake zvese handisingazivi kuti haana kuzotorwawo imba yake here. Ndipo ndakatanga kuona kuti vanhu vanenge imbavha. Ndoda kuti titaure maererano nekuona kwenyu. Iko zvino tiri kuona kuti mari ndo iri kutaura pavanhu. Ndanzwa muchiti maloya angu ese maviri akatengwa, ari pano atengwa, ari pano apiwa mari zvokuti zvinhu zvenyu hazvisi kufamba zvakanaka. Ndofunga asi makezi ekutanga tine mamwe makezi evamwe vanhu ekuti vanenge vachitoti kana uri murombo nyaya yako haina kwainoenda ende unenge usina voice. Kuda kungodai zvonzi mune mari here munozozvikwanisa here kuda kungodai ndipei kano kamari kekuti nyaya yenyu tifambise zvakanaka. Ndiapi matambudziko amuri kuona ari kusangana nevanhu vanenge vaine matambudziko akaita senyu ari kuda agent help but pachishanda muromo wekuti kana usina mari hapana, ane mari ndiye mukuru. Matambudziko ari kusangana nevanhu ndeyekuti vanhu vane mari zvavanoita vanenge vachitemba mari yavo. Saka vanenge vachingoziva kuti kana iwe usina mhosva vanogona kungokusungisa ukatoenda kujeri iwe usina mhosva because ivo vanenge vachingobhadhara vakasvika pana PP vomupa mari, pana magistrate vomupa mari, kwese kunenge kuchiitwa nyaya dzacho. Kana vakangokufuremera chete kuti apa waita zvakati unogona kungosungwa iwe usina mhosva. Ndo matambudziko ari kusangana nevanhu vakawanda iwa. Aiwa tinotenda vamanetu tine chivimbo chekuti sekutaura kwamaita sekubuda pachena kwamaita kudai ndofunga ndozoti zvinhu zvakaoma ukaona munhurume ati aiwa regai ndibude hangu pachena nditaure nyaya idzi nekuda kwekuti unongoona matambudziko ari kusangana nawo zuva nezuva. Ndanzwa mota yaenda, imba yaenda, imba ikaenda hatizive futi kuti what next chava chaita sei chava chatora maererano nezvinhu zvamasara nazvo izvozvo. Vanogona kuti nhasi uno sekutaura kwamaita kuti vakatoona kuti masofa haase izvozvi asi manyowa nawo asi vanogona kumawanira zvakare pekumaisa tisingazivi kuti chava chatora pamberi chingava chii. Tichangoedzawo nepatinogona kuti tione kuti tiri kubatsiraiwo sei nemhuri zvakare kuti panosvikawo svondo racho musi wa6 zvichidawo vanopindira vemutemo vanogona kuita se kupindirawo voona kuti nyaya yacho iri kufira papi, kumakotsi here, maloya acho here, kumapurisa here, nyaya yacho iri kunyatsofira papi. Sei vanhu ava vari kuita zvinhu zvakadai asi vasiri kubatwa, nyaya dziri kungobhadharwa zviri kumbofamba sei? Vanhu ivava zvavanoita manager wacho iye ndo anoni-initiata zvese izvozvo itsotsi zvokuti kwese anogona kana iye kana kutonokorekta kana mari achinokorekta mari dzevanhu otonokorekta mari iye otoenda nadzo otongoenda nadzo zvake ozongoti vanhu vakawanda vakanhingirika like kwandaishanda ikoko paBavu Millers vanhu vakawanda vakaramba kutobhadhara mari. Titori nelist kabhuku kandinako kaakandipa
kachiti ava vanhu vezvikwereti vanhu vakawanda kubhadhara mari because vakaingoti vakaona vaiwedzerwa mari yawanda wotongoti hai mari yenyu yakawandisa iyi hatibhadhari vamwe vakabva vatongowasiya vakadaro so tinotenda vamanetu iko zvino vandagara navo ndisisi Tracy vanovanzvadzi yababa manetu regai timbonzwawo kubva kuna sisi Tracy nekuda kwekuti zvese zvinenge zvichiitika mukati meupenyu hwehanzvadzi yavo vanenge vachitodzwa kuti iko zvino mota yaenda iko zvino hanzvadzi tava pakati nenyaya dzekumakotsi nekuda kwekuti dzimwe nyaya dzinenge dzakutodawo veukama kuti vamire nemi ndofunga manzwa manetu vachitsanangura matambudziko ese avari kusangana nawo kuti ndakatomboita 2 months mwedzi miviri ndisina kukwanisa kuudza mhuri yangu kuti motokari yakanga yaenda vanzwisisa nekuda kwekuti zvinhu zvakaoma semunhurume kuti utaure nyaya dzakaita seidzodzo. Sisi Tracy makadi ndiri pangu makadenyu ndiri nani ndotendai nekufamba namukoma baba manetu. Aiwa ndo zvatinoita semhuri kumira tese panyaya dzakadai. Tinotenda ndoda kunzwisisa sisi Tracy takatarisa nyaya yehanzvadzi yenyu vamanetu yakasvika sei mukati menzeve dzenyu? Okay, nyaya yakasvika nevana kune mwana musikana wavo ndiye wandaugara naye kumba uku ndakangofonawo ndichinzwa kuti kokumba kuri sei ndobva afona akati tete kumba kuri right asi tane 3 days tisina kudya nditi vanga vasiri kuendawo basi ndati alright natori nemari mekokeshino vandatumira kati otherwise ko chichiri kuitika ndopa akataura akati did vakatorerwa mota ndikati vatorerwa mota chichiri kuitika ndopa ndakati mira nditaure nababa wako ndobva vatsanangura akati kukambani kwandaishanda vari kuti ndakatora mari ina handina mari yandakatora saka dhera vakandiakuza vakanditora ndobva ndiendesa kupi kuMbare police station ndobva nondirovesa nemapurisa ndobva vatora mota yangu ndobva vaisa kunhingirikini kubasa kwavo saka ndakavabvunza ndikati kwavanogotora mota nyaya iri kumapurisa nyaya isati yataurika isati yadi makapinda pahearing here kubasa kwacho kunzi munzi maba mota kana kuti munzi maba mari swanzi aiwa vakangouya vakati ndaba mari ndobva vandisungisa ndobva ndaroweswa ndobva ndati alright saka vati chii saka vadaro takatoenda kune loya racho mandeta ndava ndasvika ndikati nhai ndoda kubvunza kuti is it possible kuti nyaya iyi iri kucourt criminal court yonzi yaenda claims court handiti nyaya iri papa inyaya yekubiwa kwemari iri kutorerwa mota iyi nyaya iri criminal court hati ndokunobuda verdict rei kuti vazotanga kuti takutora mota zvikanzi it is possible they can do that vanokwanisa kuenda claims court ndikati on what grounds zvikanzi aiwa it's possible legally ndandati alright ndobva ndabva ndobva taenda tagara tikati vatora mota tikati alright we want to make an application yekuti tiite sei vaende kuhigh court varecover mota zvikanzi if you calculate mota yacho 5,000 mocalculate value yemota nemari inozodiwa kuhigh court it makes no difference saka there is no need ndikati but mukati there is no need ka munhu atorwa property yake apa nyaya haisati yapera kuti anzi ane mhosva kuti haana zvikanzi handikuona kuti it's not worth it ndobva ndatobuda nehanzvadzi yangu ndati loya renyu tauro yaari kuita ka is not on your side zvikanzi saka toita sei ndodatega itoona zviri kufamba sei saka tati nyarare tikati alright mota yaenda chiwe tinzwe kukoti kuti zvinofamba sei ndobva ndafonera futi vana ndofunga zvakaremerwa hanzvadzi yangu kuti ifone tichi ndo mamiriro aita nyaya zvanzi kwakauya manhingirikini messenger of court achiti atachachiimba ndikati atachaimba for 8,000 imba ye20 something thousand zvikanzi ndo zvitoripo messenger of court auya akatarisa zvinhu akaona kuti hamuna zvinhu zvine value iyoyo saka ndobva nyora kuti the only thing we can attach imba saka ndopandakataura navo zvikanzi imba yatonzi yaatach kwandikati for 8,000 nyaya isina kupera futi kucriminal court you are not guilty until proven guilty zvikanzi aiwa vanhingirikini vatoatacha ndobva ndazoti okay fine chishandisai loya uyu kaangira ndobva tamupa mari
first time ndakampa 200 ndobva ndiri kuita application kuhigh court haana kuenda kuhigh court ari kuti akauya pakoti zvikanzi vakaita rescission ikarambwa the lawyer yavanga naye mandate saka vagara he was not communicating angoti ndiri kuenda kucourt ndipe mari wofona the day of the court case haadairi phone until I called his boss because he stood for me pa divorce case yangu. Okay. Saka I thought he would be capable to do the work. Saka ndova ndafonera boss wacho akati hamuna kutudza nyaya iyi. Then ndova zvangoita sei ndova ndangoti no it's fine. Saka ndova ndatega tione pavanoenda kucourt. Saka vaenda kucourt vatotaura zvikanzi ndanzi magistrate ati hanzi ndichakupai date inini. Don't come back because akanzi hanzi mukomana yakanzi zvamakaita zvemota it's dangerous nezvese saka tina detective wawandakatsvagawo saka he went up akasvika akawana information pacivil court paclaims court mota yanga achinzi yakatengeswa hapana bepa rakataura kuti iite sei itengeswe saka pakasvika uyu akavhaudzwa unzi vanditori ne evidence yekuti iwe wakatora zvinhu ukatoramba uchiti upinde mukoti uri kutobuda ndio uri kutopinda mujeri because wakatora properties yako saka pavakazobva vapinda kunotaura vakazobuda zvikanzi toda kutsvaga imwe evidence ndobva vabuda saka pavakafona vachiti ndo zvataurika ndoti baby nyaya yatoita sei yapera let's wait for the next date tamira ndo patiri kunzonzi mapepa anga achifanirwa kufailiwa kuhigh court ekuti imba isatengeswe haana kuenda saka lawyer vakazopiwa nakangira that woman she's doing her best but as you know kuti panenge pachida mari ininiwo ndakambobetserawo pandaikwanisa handiti undaito run out of mari ivowo mari yacho he sold everything he has nothing chekuti unoti ndikatengesa ndinowanawo kana $10 ekuti ndibhadhare lawyer he has nothing ininiwo I have nothing chekuti ndite sei ndibetserane navo saka inini my question was sei vari kuatacha zvinhu nyaya kucriminal court haisati yapera kana vazonzi nyaya yapera he is not guilty what's going to happen to his property he won't be in a capacity to claim it back saka isusu that's why we came here kuti kana mhuri yezimbabwe ichikwanisa kubetserawo if the people who can help us imba yostopwa kutengeswa nyaya yoenda kukoti kana vanzi vari guilty I think we can take it from there ini kuziva kwangu nyaya dzakadaiwo munhu anogona even mukoti chemba anogononzi alright kana watora mari can you pay it back how will you pay it back because zvakutoitika zvikutotaridza kuti chitsotsi chavari kuita they want to take his property vari kutaimira zvinhu zvake chete kwete kuti pane nyaya inenge tori game ravakatoronga kuti no isu sinotora todai because right now as it stands what's the purpose of them taking him by 20-something thousand over 8,000 mota 5,000 vakatora saka inini I'm just saying at the end of the day toti justice yacho iri pai munyika munomo if things work out like that because he's got a family 4 children a wife mukadzi wacho anga kustabilize but I think because of nyaya idzi anga atone a month she's not working he cannot even afford to take her to hospital akutodzikira futi akutoita wese mukadzi wacho mwana che arifanira nyora grade 7 ari kuaffectwa because we cannot afford to pay ma extra lessons for him and mwana anogona saka I don't know kuti tingabetserwo sei kuti imba isaendi because imba yaina kuwanikwa through that company mota yaina kuwanikwa through that company saka I don't know why they are attaching these properties it's not from their company zvakatengwa munhu achitoshanda even dai vakaenda kwavaishandawo CBZ I think history yavo munhu aifamba achitumwa achita sei even nemari why didn't he steal from CBZ why should he steal from such a low company like that that's what we are asking kuti can mhuri yezimbabwe help us kuti imba isatengeswe for the sake of the children ndozoti baba vakashanda
vari kushandira vana nhaka yevana. He's an old man. Nhasi anogononzi wafa, mangwana anogononzi any day. Vana vanoita sei, especially mwana ari grade 7 anoita sei mudiki. Mai, she's not stable mentally, saka mhuri inoita sei. That's my main concern, kuti tibetsereiwo. Imba iri kuenda and iri kuenda zvisiri justified, because right now munhu haana nyaya, haana unzi ari guilt, nyaya haina kupera criminal court, and it's that issue. There are no other issues. 8 months munhu ashanda anokwanisa kutenga imba iyo here, anokwanisa kutenga property yese yaakaluza here over 8 months achipuwa the money yaari kupuwa, even 9,000 iyo yaari kunzi yakabiwa inotenga those things here. That's my question. Tozvatoda kuti tibetserwe tinzwisisewo kuti if it is possible it's okay kuti munhu anoluza imba, but it's not fair kuti munhu aluze imba over 8,000 iri kunzi yakatorwa. Tinoziva kuti munyika muno mune maorganizations akaiswa ekuedza kubatsira vanhu vakaita sesu hedu vasina mari yakanyatsoti svikiti yekuzvitsvagira maloya, sezvo mataura kuti iko zvino baba havasisina kana chinhu chekuti vakwanise kutengesa zvakare vabhadhare zvakare maloya. Ndanzwa mari dzakabhadharwa vachiedza kuti zvichida ndikabhadharawo loya uyu anokwanisa kundibatirawo nyaya yangu, but vese hapana akaita seizvozvo. Makambokwanisa here kuenda kuZaki, makambokwanisa here kuenda kana kuZimbabwe Lawyers for Human Rights kuti munowana rubatsiro kubva kumaorganizations iwayo? Takaenda kuZaki. It was Friday last week. Tikasvika tikatsanangura nyaya yedu. We were just told kuti pane munhu asina kuita basa rake administrative work yake, saka vakati it cannot be a case of corruption, but it means kuti kune munhu akaleka kuita basa rake. Saka itono kuti vakaleka kumapipi, kumamagistrate, maloya edu, or who is it, hatina kunzwisisa hedu. But we couldn't argue with them because the gentleman we talked to referred us to the department, the legal department, tikatsanangura. Saka we were only told kuti tsvagai mari mubhadhare lawyer aite application yesterday of execution. Saka tikatoti chinoedza nje kuti kutouya kuzotsvaga rubetsero kutaridza kuti mari yacho hatisisina, tatopererwa. Lawyer ari kudawo mari because ndo basa rakewo. Saka ndopataita sei tichota ndopata gumirawo. Saka nyaya yakazonorepotwawo PHQ. Saka vari kuongororawo nyaya kumbare uko because mota iri kunzi yakatorwa zvisizvo. But we don't now net situation iripo as far as we have gone, we don't know kuti zvinobudirira here kana kuti hazvibudiriri. Like we've said kuti panenge pachiplayer mari iri kutenderera kuseri uku, isusu hatina mari. Saka which means kuti isusu have to face injustice because hatina mari. Saka tikungoto if there is anybody anzwiso nyaya iyi atibetserewo because kungoluzawo imba yawakashandira, so it's not easy. It's not easy. Muri inoenda pai, muri inogara pai, vanoita sei. Saka that's the thing. Ngirikini human rights hatisati tasvika yedu. Tichati tisvikeko because right now netime yacho nemamiriro anga akaita zvinhu tichifunga kuti maybe nyaya zvayanzi kukoti yanzi zvakati tiri kumirirawo kuti yekucriminal court ite sei ipere. And we had thought kuti the lawyer Kangira had made an application zvaita sei zvastopwa, with not knowing kuti zvinhu zvikuramba chita sei zvicontinue pakusvika kuti imba yako enda paauction. Saka time yacho yatiri kunzi tinayo, it's very little time yekutoti imba yacho iri kunzi musi wa6 inofanira kuenda paauction. And the most painful thing zviri kutaridza kuti zvinhu zvese ndezvechitsotsi, they are saying people can pay for the house swipe RTGS or any kind of payment. Ndozvakanyorwa pabepa racho. Saka I'm just saying kuti if it is genuine, why would they want to do that?
why would they want kuti imba inotengeswa iswipe chichi zvese? It's impossible. It's not right. Vanhu vari kutoitawo utsinyi. For what reason? I don't know. Saka we just need help yekuti imba isaendi. Imba isaendi zvayo. Vana vawane pekugara. Vanhu vawane pekugara. That's my plea to the nation of Zimbabwe, if they can help. Kana kune vanhu vanokwanisa kutibetserawo, kana kune vanhu vanokwanisa kutiwo even kungorepresentawo kuti zvinhu zvimire zvakanaka. Tinotenda sisi maita basi. Tinongokuvimbisaiwo kuti sekutaura kwamaita zvichida vanokwanisa kukubatsirai, vanokwanisa kukubatsirai ipapo. Tichaedzawo nepatinogona kuti tinzwisisa kuti nyaya dzacho dziri kufira papi. Toona kuti tobatsirana sei nemhuri before musi wa6 wacho. All right, thank you so much. Maita basi. Ndofunga mazvinzwira mhuri yeZimbabwe vandigere nawo pano ndi baba manetu. Ndofunga manzwa nyaya yavo inosuwisa, nyaya inorwadza. Zviro kwazvo moyo yedu takaisa kupi semhuri yeZimbabwe. Ndofunga vakuru vakagara vati dambudziko remumwe kana richinge ramuwira tese totobatanidza maoko tobatsirana. Asi mazuva ano takuona kuti munhu akuzvimirira sedunga munhu. Kana dambudziko ratokuwira vemazuva ano vanobva vati aiwazve dambudziko remumwe harirambirwe sadza. Asi ndizvo here? Ndicho chivanhu chedu here? Ndizvo zvatakadzidziswa here nevakuru vakaenda? Kufunga kwenyu vangafare here tichibata vanhu vakuru nekuseri kweruoko? Ndofunga mukatarisa vamanetu munhu mukuru wekuti iwewe wakavatarisa unotoona kuti aiwa zera iri ndivo vanhu vatingadai tichitobata zvakanaka, tichitoti madya here mhuri yakadii, tichitovapa zvimwe zvezvinhu zvamuri kuvatorera. Above Millers chiri kuitika kukambani. Ndofunga tanzwa vachitsanangura kuti zvimwe zvezvinhu zvaiitwa pakambani ipapo pandaishanda hangu ndaingoti ko inini ndinosvagirei. Asi iko zvino vakuona kuti aiwa zvinhu zvezvinhu zvaitwa muchivande muchiutsotsi. Ndofunga manager vamameshena kakawanda vatafadzwa kuti aiwa chingava chii kuwedzera mari dzevanhu vanenge vatora zvikwereti kuzosvika pakuti vamwe vanoti aiwa isi hatichabhadhari mari idzodzo. Zvazokonzeresa kuti vanzi iwewe wavhura meso wakuda kuona zvizhinji watibira 9 point something US dollar. Zvinhu zvakaoma sei kuti munhu washandawo maassets ako wotorerwa motokari yaenda imba manzwa kuti yasara nesvondo rimwe chete musi wa6 ndokugumisira. Voenda kupi vamanetu nevana? Ndofunga manzwa kuti mhuri yavo vane vana 4, vane mwana last born grade 7 ari kuda kutonyora. Zvokanganisa here mwana papfungwa dzake pakunonyora kuti ofunga zvipi ari mwana mudiki? Ndofunga manzwa state ina mama kuti munhu ane urwere hwekurasika njere, munhu wekuti anenge achida kutogara achitariswa achiwaniswa zvinhu zvakakwana. Zvino kana baba vashaya peace of mind, mavatorera chino, vanotarisa sei mhuri dzavo? Kana kuine vanokwanisa kubatsirana nemhuri iyi, namba dzababa manetu ndo dziri kubuda pazasapo. Tobatsirana nemhuri. Vakuru vezvemutemo tibatei tione kuti tobatsirana sei navamanetu. Kana kuine vari kuona programu ino ngatibatsiranei nemhuri iyi. Vogara panze here? Vogara mudhireni here? Nezera ravane mhuri. Tichosangana zvakare pamamwe maprograms. Zita ndinonzi Elizabeth Nyongi Chiti Chesarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.